Tinowana zvekare kwatiri kuita paKhooligan TV channel yenyu one chivhitivhiti patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo. If you guys still remember, tine nyaya imbori panapa zvakaitika musi wa 17 August pane 10 mawo veterans vekuzosungwa vachinzi zvoni ndo vanga vari kutamba front panyaya dzaComrade Bombshell Geza. So vasungwa vakagara mukati zvakarwadza kubva musi wa 17 October vakazoriliswa musi wa 10 March 2026. So it was 17 October 2025 vakazoriliswa 10 March 2026. Kureva kuti mawo veterans aya vakagara mukati vakatamba Christmas vari mukati, vakatamba New Year vari mukati, kupinda mugogoredzva ndobva vapfurira mberi vachingoenda zvakangodaro zvakaoma kudaro vachingogara vari mukati. So vachangobva kubuda. Nyaya yapo mbanje panapa ndeyekuti vanga vakungoendeswa court, asi kuti pachitsvagwa pawanikwe munhu akazvipira kunomiririra achinopupura against those guys, especially kuside rema police officers vacho vekuti imimi handiti ndimi munhu ema statements, ndimi ma witnesses moya mopupura against ma war veterans. Pakashayikwa kana mumwe chete akanomira ipapo, kureva kuti nyaya yema war veterans aya yachinja yadzora kuregererwa kwavatoita zvazongona magistrate ini ndakuvasiya because hapana akwanisa kunge achibudikira kuti ataure nyaya iyo. Kana pachinge pazonge pane nyaya iripo pazoitwa masummons pazouyawo tichinge tichazonzwawo kuti zvichange zvakamira sei, tichazovadedza through masummons, but zvamanje manje nyaya yavo iri kunzi yaperera panapa. Ndiri kuti chi muchidimbu muri yeZimbabwe. 10 war veterans appeared before Magistrate Court in Harare today, Wednesday, 15 July at Rotendro Court. The 10 include Rose Chirenje, Nyarai Chigundu, Kesni Jera, Godfrey Chigwerewere, Jacob Masaraure, Edward Mandikutse, Hajinei Machingura, Dexter Jena, Stephen Chagwiza, Mapengo. The 10 war veterans appeared before the court more than 10 times from the day they were arrested on 17 October 2025, only to be released on 10 March 2026. The state witnesses, who are the police, have never appeared before the courts to testify against the war veterans ever since they were arrested last year. Their trial has never commenced. In his ruling, the magistrate said he can't continue to keep the 10 war veterans coming to court for too long, since no one is coming to testify against them. The magistrate then pronounced that the victims have been released by the court, but if the state raises an issue, it will be pursued by way of summons if there is need. Ndo mamirira akaita nyaya yacho muri yeZimbabwe payaveko zvinezvi. So ndikuti inini zvangu muchidimbu, congratulations to the war veterans guys. Nyaya yacho yazongope hapana nyaya apa. Ndo pane zvimwe zvokuti uya upupureka, uya ungamunongedzera more veterans. Ndonga ndiri pacho wega kana unotofila guilt, ndo ana baba du akaenda kuhondo akaro ndozotangane boss yechicha. So vakapanishwa for nothing. Nyaya yacho una maperera yangoitwa zviriski ufungunza since hapanapo ari kukwanisa kuya achizopupura against them chichichi, saka ndakumbova-release kudididididi. Because one thing that I know is they are afraid kuti vanokwanisa kungonzi takukumbokusuwai, since imimi makatambisira nguva, manga musina nyaya, makangotibata inguva refuka iyoyo, upenyu unongodzoserwa mumashure, you know. So hazvisi zvinhu zvekuti zvakazopera mune zvakanaka guys. That is the situation iri panapeko zvinezvi. Asi nini ndangoti ndingopfurawo nepanapa semunhu anodzidawo nyaya dzachingodzidhonzawo zvakanaka kuti maZimbabweans zvakakosha, zivai nyaya yapa yasvika. Zvazoita sei ma-war veterans vasiyiwa, vasunungurwa nemacourts acho, ndokwaperera nyaya kumagumo kwenyaya yacho. Kune vamwe futi vanga vakabatwa ma-1-1 because kwakune vamwe vanhu vanga vakabatwa the likes of ana Traore vakazongori kuti vana mhosva, pakabatwa futi ana Jim Kunaka vakazongo nyaya dzacho kwadzinozongoperera here ungoona ngoti kungodhilayana vanhu mungorimo mukati momomo muchiseko, but kwainozoperera kwacho inozongopera pangonzi hapana nyaya apa, because maloya anenge akatovhura ziso kakuda kuonaira kuti alright, what are you trying to do? Murida kuita sei vanhu imimi? Saka utonoti dzimwe nyaya dzacho dzinozokanganisa zvitonzi makotsa nyaya rudzi ndo matongera makuita nyaya here. But I will be back kana pachinge pane imwe nyaya muri yeZimbabwe ichange yazobudikira zvamanje iri iya nhasi. Regedzai tiperere panapa. Muve neusiku hwakanaka.
thank you so much nekubatikira pachivhitivhiti chenyu. Up to the headlines, it's time for Cooley TV. Real stories, real voices, that's Cooley TV. From Zimbabwe to the world, it's Cooley TV. Breaking every big story, Cooley TV. No rumors, just the facts, Cooley TV. Every update comes first on Cooley TV. We bring the truth to the people, Cooley TV. Stay informed every day with Cooley TV.